Ma-100 akunetsa. Akunetsa, aifeki. Siya mkukadiwa manga. Ma-100 akunetsa. Zvatinotoita tinenge takutora kwakutora serial number unogara uchaiti nyatsoona kuti haisi votora serial number eh nyatsotora ona kuti yakamira sei nyatsoitarisa. Nanamoiveta. Because mari mazuva ano ma100 votora serial number, then tobva tazovachinja, handiti? Achaika, then tozokuchinja mapedza otora serial number kuti ikange iri fake. Mazuva ano ma100 haatoti uchipuhwa, tora serial number. Alright, but Anonzi Agatha Mwanange Debe. Changamire, nyaya iri pamberi penyu, nyaya ndeyekundishungurudza uchirimira mbeu dzangu pasi nekudyisa bindu rangu mandakarima kwemakore 20. Ndinoda kuripwa nemombe mbiri. Uya nemboo dzako, chitupa nemari yedare. Akutaura izvozvo ndi Stella Madziwa achitaura kuna Agatha Mwananga Debe. Taura tinzwe, Stella. Pamusoro idare. Iko pamusoro imamo. Agatha Mwanange Debe uyu. Ndofunga ndine bindu rangu. Bindu iri takaripihwa namai vangu. Wakagowana 1982. Chibva tatanga kuparima pabindu ipapa pa 1982. Kusvika mai vangu inini wazobva ikoko, wazobva kumusha kwaitengesa stand, vanisiya ndiri pabindu ipapo tichirima pabindu ipapo. Kugara kwesine kubva 1982 ndiri kungorima ipapo. Kuzoti gore rakapera 2022, mombe dzamai ava dzakatanga kuuya kugadheni, dzaidya mugadheni mangu manheru ega ega. Ndofuma kuseni, ndoona mombe dzirimo pamwe nekamhuru kakatora. Nditozvaredzwa ndichitoti mune nekamhuru kakauya, mutori masiya chii kamhuru. Ndaivaudza, mombe dzenyu dzaita sei? Mombe dzenyu dzacho aiwa vanga vasingauyi. Ndaenda kunana chairman, ndoita sei, ndinotaura kuna chairman. Chairman achingo achitiye tichagara pasi nani navo. Ndofunga zvakaita dzakapinda akashanu, ndichingotsvaga mbeu ndichisima semunhu ane shungu negadheni, ndichitsvaga mbeu ndichisima, dzichadzita sei, dzichidya. Kuzoti zuva padzakanzwa kechishanu, ndopandakaenda futi kuna chairman. Chairman, huona zviri kuita chimo. Ndopandakazonzwa neshungu, ndopandavataurira ndikati, inini uyai mundirimire. Ndobva futi ndega kuti akurima ndasingavaripisi. Ndikavafunga kuti kurimirwa futi nemunhu. Pandapinda, pandaita sei, pandarima, pandapedza ina 2022, 2023 tatopinda munhu, tatopedza 2023 muna June, tatanga futi kurima magadheni. Magadheni tinoirima tichigariri. Tatanga futi kurima mugadheni. Ndatobuda ndikati arega ine kundocheka uswa, dzazimutanga kundosairwa. Ndikati arega ndocheke chi uswa. Ndabva ndaenda kundocheka chi uswa. Ndiri kucheka uswa, ndabva ndaona futi mombe pari pagadheni paipa. Ah, mombe yeblack iri pagadheni apo. Iyo mombe hazina kutopinda here pai? Mamutori nemhomba mitatu yemuriwo. Bva ndasvika, mombe dzaita sei? Dzageza. Handakashatirwa. Ndakaenda kuna munhingirikinawo ndikati, weduwe, mombe dzatanga futi gore rino kundidyisira kutanga kudai, zvinoitawo here? Munoziva munhu kana achinge anotaura zvaanoda. Awaibva wasungwa, ibva waenda kuna moko wakaita. Ndichibva ndaita sei? Ndichibva ndasara, ndosara indave ndoti ndikataura ndakafona zvaita sei, zvatopera. Ndatosara, ndasara, ndagara. Ma wakangoenda kunyaradzwa, ibva wadzoka remangwana racho, wabva wasvika, zvikanzi pandakaona kutopinda mugadheni, ndakati ndikati, ah, ndakutoseka nao. Ndikati, ko mwana muri kuya naye asina bhutsu uyu? Ndikungofunga kuti zvezvegadheni zvakaita sei, zvakapera. Mwana maya musina nebhutsu, vari kudonzva kudonzvawo. Zvikanzi, ah, ndo zviri pai, ndo zviripo. Pandakutoseka, tongobva kutopinda, ndati akutaura nyaya dzekuseka. Ndopakati ati, ah, mbuya afungai imimi, handichadi kuti murime mugadheni mupi, mugadheni muno. Ati hamuchadi kuti ndirime mugadheni muno nendawa yeyu? Hanzi gadheni nderangu. Ndikati gadheni renyu pakai pamuti gadheni mimi ndirani? Nderangu. Zvikanzi ndakanga ndakabata papi panapa. Ndobva ndasimuka, ndobva ndatomira, ndobva ndataura ndikati, ah, mbuya story. Zvamuri kutaura kuti imimi gadheni iri ndere mugadheni, gadheni ndarima makore mangani ndichiri pagadheni. Motaura nhasi imimi kuti gadheni ndere ndarima makore mangani. Ndopawakazvikanzi hazvina basa izvo ndini ndakabata papi panapa. Ndikati makabata, kana makabata pano, kana munhu ukabata panzvimbo pakaraswa zvinoreva kuti ibani hakusi kuzasi kwemundawo futi pandori nemunhu anotori ane munda wake unotori nekuzasi kupi ikoko asi haatauri imi harisi bani munda wenyu uri kupi uri uko panapa pakaraswa pano munhu wese anofanirwa kungoita sei anofanirwa kuona imi munotaura sei kuti panapa ndepani ndepenyu zvikanzi ndini ndakanga ndakapaita sei ndakapabata ndikati inzvimbo yestates hapasi penyu ende gadheni iri ndarima makore akaita sei maidi kuya nguva yese muchiinda kuti mbuya fungai regerai kurima papi ah, ndanyarara wabva wabuda zvikanzi ndisambi waya yako usiye unosiya waya nemapango zvese uswa hwese hurikuisa hurikuisa hwese utopedza nguva yekuisa chi uswa andikati aurai vandanyarara uswa huya ndikuramba ndicheka uswa hwangu ndikuya ndikutsvirira gadheni rangu cheka uswa hwangu Ndazosangana nawo futi zvikanzi iwewe uri kuramba uri kuita nharo uramba uchirima mupi mugadheni ndikati ini mbuya sora handiregere kurima pai gadheni nderangu handiregere kuti machi gadheni ndakasigwa namai wangu zvikanzi mai ndakuenda kundokukanya ndakuti ndopinda mugadheni imomo ndakuti ndotanga kundorima murima kupi mugadheni mo wachibva wangu wari mugadheni mo iwane ravo rinotori nemangiri matatu masipiti zvitatu hombe kudarika rangu waibva wabva mugadheni mo muya waibva wadzika wabva wakunditeera mumashure Indakuenda pandasvika pagarden ndapandasvika pandamira. Saka ndamira ipapo pagarden iwe wasvika. Wasvika wauda kupinda mugarden pandakuwabata. Ndikati mbuya sorry muda kupinda mugarden mangu muda kuitei mugarden mangu. Wabva zvikanzi kundibata kuri kutondiita uchibhakera. Ndakutoseka. Waivhara kuti apinde kuti pandawabata. Zvikanzi kundibata kuri kutoita se chibhakera. Ndofunga ndakawabata kashanu kandakawabata. Muroora wavo achibva azouya ambuya afunga ini ndikati ma zvikanzi siya wakadaro tione kuti vanopinda here kana kuti havaite sei ndikati ah, maididi kuti wapinda mugadheni mangu hazviite sei wari kudei mugadheni mani ndipo wakaita zvenharo wabva wapinda bva wapwanya geti wabva wapinda pai mugadheni wapinda mugadheni ndakabva ndavasiya varimo ndobva ndaenda kuna sabhuku ndobva ndanotaurira sabhuku sabhuku ona ndo chiunya Ndobva ndandomuudza Chiunya ndikati achiunya ndonyaya iri pai iripo. Wachiunya akataura akati inini munyika mangu muno muchiti handidi chi noise. Ndikati ah alright. Pandanyarara pandabva pandaenda kwa chairman. Pandandoudza futi chi chairman. Chairman abva ati ah mbuya funga tichaona zvose tichaona zvekuita. Ndikati taurire riri chi riri dare. Inga marima nguva yakawanda vari muri papi. Muripo makore ese amarima nhasi wapindwa nei kuti wakuitei sei vakudzinge. Ndikati ah ndozviripo. Ndobva ndatonyarara zvangu ndo akazodaidzira dare rake chairman uya bva dare riya bva ratonga watonga dare riya wakanditaura wakanditi kumbirai ruregerero kuna ani kuna mbuya story ndikati ini ndiri kukumbira ruregerero vari kubva kugadheni kwavo vari kuuya ndiwo kugadheni kwangu kuya kuzondirwisa ndipo ndinokumbira ruregerero rwupi zvikanzi ayo imimi munofanirwa ndachiunya kumbirai chi ruregerero ko ndakazotaura ndikati bva ndavakumbira chi ruregerero ndichibva ndanyasvika naiwo iwe saka imimi kana akumbira ruregero iye mugadheni muno maachete sei haachapindi mupi mugadheni muno ini munopinda chi vana vake aibva ndazviona futi kuti nyaya haina kujeka ini ndonzi handipinde mugadheni ini ndini ndiri kushandira vana ndiri kushandira ndina mai wane 98 years ndowakagovana navo pagadheni ipapo wane 98 wanodye chii Ndobva ndaenda kubranch pandataura branch branch richibva rauya richibva ratonga branch rikataura kuti pindai pindai mugadheni menyu muite sei gadheni nderenyu pindai muite sei murime ndikatanga futi kurima ndaivabvunza vakomana ndaita sei ndikatanga futi kuita sei kurima ndarima kudaro wakauya futi mbuya story wauya ndoko wakachizouya manje wataura zvikanzi ndizvoni iwe uri kuramba uchiita nharo dzekurima pai dzekuramba uchiuya mugadheni muno ndopavakachitora pandatanga kuchera ndakatanga kuchera makomba unodza kwetsa iya iya dhiga ukuti kugute iya ndakachera makomba angu 52 malines 28 uchikwidza kudai ndachera ndaingochera makomba kwakaoma ndichichera ndichiisa manyowa angu ndichicheresa manyowa ndachera ndatopedza saka ndandakuchidyara manje chibage ndifamba ndichidyara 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 musi watangisisa kunaya mvura ndakamuka kuseni bva ndapfeka bhachi bva ndaenda kugadheni mvura inditonaya bva ndatanga ndikati makomba angu andakasiya rega ndichipedzise kuita sei kudyara ndobva ndasvika makomba aya ndobva ndasvika ndobva ndakudyara makomba angu fertilizer yangu bva yapera ndobva ndati arega ndidzokere kupi kumba kotora fertilizer ndakudzokera ndipo ndakasangana naamai avo waine kabadza ravo pepepa bva ndakavati mangwanani bva wadaira bva wati mangwanani wabva wadarika bva ndaenda kumba kotora fertilizer yangu. Ndakundodzoka kubva kuma ndisvika kuma ndakaona vanhu ngati mumakomba aya ndachera ndakachera nechibage chabuda aya wari kumwa zviyo wachidzongera. Ndakasvika ndikamira so padombo ndobva ndakumbira ndikati Mwari ndibatsire handisi kuda kuita sei kutaura. Wachidzongera zviyo wachidzongera zviyo mumakomba imomo waibva wapedza waona zvauri zviyo zvapera wabva watora chibage wakutanga futi kuisa imomo futi mandakaisa chiimomo wakuisa futi zvibage waiva wapedza wakaisa chibage wakaisa masunflower wakaisa manhingirikini ayo madhumbi ndakabva zvakare ndikaenda kunhingirikini branch ikanitaura chairman webranch akanitaura akati mbuya funga isusu tatonga havasi kuita sei havasi kunwa asi zvazvakuita zvokuti imichendai kunani kuna amurewa mundotaurira vamurewa kuti amurewa ndiwo nyaya iri pai iripo ndakamuka kuseni tikaenda kuna amurewa iti dzakashanda ndafamba paamurewa amurewa ndiwo nyaya iri kupi iripo amurewa akandipindura akati ambuya afungai zvechokwadi mauya pano kuti muite sei asi nhau iyi kai apo ndinotaura naamai avo pamunotaura imi nyaya muchiti mutaura nyaya iwo anopindigura vanenge wane nyaya dzani dzavo kuti ndiende ndikwanise kuti ndinotaura nawo handikwanisi kuti ndinotaura nawo munoona indaipinda chechi yeanglican asi handichapindi chechi ipi yeanglican wo saka ndodini zvikanzi ah regai ndibate mwana wavo kuma 2 pane kuma 1 pane dare ratoda kuuya kuzoita papi pacharenza regai ndibate mwana wavo ndikabata mwana wavo ndiye wozouya ndotaura nechi mwana zveshuwa murehwa akazouya kuma aibva azonditi nhamba dziri kuramba chiendai mundomuta mundotaura naye ndini ndakaenda ndikandotaura nemwana wo ndakabva ndaenda bva ndananga nekumba bva ndandotaura nemwana wo ndakamuona ari munda ari kurima bva ndasvika bva ndamutaurira haana kuramba zveshuwa tibva taenda kunani kuna Murewa tasvika kuna Murewa Murewa aibva ataurawo ndiye district chairman achibva ataura akati ah imi mienzanisanai nyaya nokuti ini handizive magariro amakaita pai muvillage imi chiendai moita sei moenzanisana ndobva andipawo nokuti tiite sei ndindoenzanisana saka akanga aripo chairman manje akanga aripo manje abva apidigura nyaya iyaye manje kutaura zvake zvako zvikanzi ah, ivava vanga vasingatogari muno yove vakatouya izvozvi ndanga sigari musingagari muno mhuri yangu yese iri muno munhu ukabuda ukaenda kubasa unonzi haugare muvillage waenda kundoshawa kuri kushawira mhuri hausi muvillage une stand yako irimo muvillage imomo ndo mune vanhu vako unonzi hausi kundoshawira mhuri hauna stand ndobva zvakabva tazvikanzi zvatonzi mbuya mbuya funga yatonzi bvisai mbudzi na ngimundori pamunani kuna mbuya so ndikati andibvise mbudzi ini ndini ndikushungurudzwa ndobvisa futi chi mbudzi yekuti endise kupi kuna mbuya sorere Ndanzwa ipapo ndakarwadziwa zveshuwa ndikufunga ndigorangarira ndikati ore izvo vari kunditaurira vakudai kuti mai paro vaibva vasunga vaibva vati gadheni ratwarani zvanzi ratwara mbuya sori nechikafu chese chiri pai chirimo chachani chambuya sori ndibva ndazvifunga kuti zveshuwa gadheni iri bva raita rani rambuya sori ndakashaya ndakapererwa ndikati kana murehwa akudai ndiye mukuru ataura kudai mashoko iwayo kana ndiye mukuru zvino ndinorerekera kupi Ndakasvika kumba ndikagara ndashaya kwekutaurira zvosva ndakabata foni ndikafonera amapfumo MP zvoitwa kutaura chokwadi pamberi pamwari ndakafonera MP MP ndonyaya iri kupi iri kuno MP akanditi mama zveshuwa ndaita sei ndazvinzwa Chairman ati ndobva ndataura branch rati ndobva ndataura zvikanzi endai kupi ko kumadzishe makaenda here ndikati aindi kumadzishe ndinofungira kuti kunongotongwa dzekuti vanhu vanenge waita sei wanenge wavitirana mhosva dzekukumana huroyi kana kuti chii zvikanzi akana zvaramba izvozvo moenda kumadzishe motoita sei mondotongwa handina kumira ndakabva ndati mangwana acho ndakabva ndamukira ndobva ndaenda kuna anyakuchana Ndabva ndasvika futi kuna Anyaujara. Anyaujara ndiyo nyaya yangu iri pai iripo. Hanzi saka mwana wangu wanga wafunga kuti kudii? Ndobva musi wacho wekutanga ndobva ndadzokera kupi kumba ndikati ah ndichadzoka mangwana acho ndobva ndazodzoka. Ndipo ndakasvika ndikanotaura nhau yangu nani naAnyaujara. Anyaujara wachibva wazoita sei? Waibva wazowapa samani sekuti wasapinde pai mukati. Ndobva kuti atongwa nani naanyakujara anyakujara ndobva vati pananai sori tinodona vanogara zvakaita sei zvakanaka ivo pakuitana zvembesa zvose kuti zvakaita zvese izvi vaitotaura anyakujara vakati munoziva here kuti imhosva kupinda munda memunhu uchiita kuisa zvikafu pamusoro pezvimwe zvinhu nekuisa kwezoutsinye hwamakaita sei muchiro ichi mungadai muri kutoita sei muri kutorima Zveshuwa anyakujara vaibva vachikumbirana sori vatakumbirana sori paya anyakujara vakati imi chikontinya endai mundorima pai akona pane muganho here imi gumi ane muganho wenyu musaende kwani kwawo gumai nemuganho wenyu ndadzokera kupi kumba ndatangodzokera kumba Mubvana vavo uyu mangwana acho kuseni aona kuti ndozvataurwa zvemugadheni umu nekuti kana ari magadheni tinenge tine zvimwe zvimaminda zvinenge zviri kunze uko zvetinenge tichirima zvinenge zviri zvakabatsana nechi nemagadheni. Wakabva wafuma nemombe dzawo kubva wandorima kunze kwaivo ndivharira kuti ndisaite sei ndisabude kunze kuita sei kurima. Ndobva mwana wangu mukomana kamuzukuru kangu kaibva kaenda kaenda kumba kwemwana wawa. Kabva kakudzoka gogo gogo wee zvikanzi apa munda paya paita sei parimwa kusvika ndikati parimwa zvikanzi e ndikati azvisinei ndakadzoka zveshuwa ndobva ndadzoka kuna kuna nyakudya ndakabva ndamuka futi mangwana acho vakandoja waibva watondipopotera zvikanzi mai neusiku uno ndakamuka four o'clock dzekunze kuoyedzi zoti vanhu vaitonditiza murodi ndichifamba four o'clock bva ndasvika kuna nyakudya wakatora wakatora vakatozomuka neni ndichitomuka vada kutoenda kundorima mama chii ndobva ndavatsarutsa kanzi Nhai mama, ndizvo mungabva mauya nenguva nenguva ino here nenguva ino here ndikati e zvikanzi zvarimwa zvibai zvafamba zvakadii ndikati pachekwa malai pachekwa malai akanyanga kuti pachekwa malai imi endai munoita muone kuti hapana chinhu kana pasina chinhu pamunda penyu hakwana ndikati takatotutira manyowa noti ndiri kine chimwe chese taitutira manyowa ndobva tatura nemwana wangu ndobva tarima ivo pese pavaiuya pese ivapapa vachiuya kugadheni uyu ndaitukwa zvemubhurugwa umu Gomo rinonzi Varikopo richidairira vanhu vari mumo mumagadheni varume varume wachimira ndakazonzwa vamwe mbuya vakundibvunza kuna mbuya afunga ndikati ndo zvazvinoita zvazvakaita ndozvazvakaita sei zvazvakaita ndobva ndanyepa ndanyarara saka ipapa pandakazoita kuna nyauja vanodzoka saka iwo yakanga ya musi wesaturday ndichiri kurima iri saturday ndobva watonditiwo ndiri kudarika ndokuenda kumba mbuya afungai Wawandaidza kuti mbuya fungai. Wanobva wanditi nyarai. Zita rawanonzwa remadunirwa ndandiita sei? Wachishaidza kana kugwaruka ko wandaidza kuti vanhu vese vanzwa kuti nyarai wanyarai. Ndamba ndakada sei? Ndakanyarara. Zvikanzi iwe kana uri kurima mbesa dzangu mugadheni zvinhu zvako zvese zvirimo mandikuya ndichizvitema kana watema chii zvinhu zvangu. Ndikati ah ndakangonyarara kuti handina kuwapindura pandadaika pandaita sei? Pandatenda. Pandaenda. Ndandodzoka kuye ndobva ndandodzoka manje saka ndabva ndaya mukati ndatodiridza ndatopedza kudiridza wabva wauya netsvimbo yawo do wabva wapinda nyarai nyarai bva ndavaringisa zvinhu zvangu zviri kupi apa mbesa dzangu dzandakadyara padzisapa dziri kupi apa handakuvadaira zviyo zvangu zvese zvanga zviri apapa zviri kupi nekuti ndandasakura pai mukati ndakuvadaira ndandakabata mapadza waibva wabvuta mapadza waibva wakanda uku ndobva ndaona kuti handine sola yandandinayo ndobva ndaona kuti sola yangu inoita sei inoputsika ndobva ndatora sola yangu pandaisa mapwa ndobva ndamira wakubva wakutendera mi wakutora chiwangwane cheambrera zvinge zveambrera zviya zviya chinhu chepakati chacho chinhu ichangwa chidonzva kuita kudonzva wakundidhokonya nechi nechiambrera cheche ndobva ndatozviona kuti muno muzvikuitika ndezvekuti chi ndichike noise ini zvenoise handizvo kurwa nemunhu handize ndobva ndabuda panze Zvikanzi uri kutobuda saka kubuda kwakuita zvino zvamuno muse zvine zvani izvi zvaa zvangu zvese hausaifanira kudzokera futi kugadheni mupi ndanyarara namudeni mande yacho ndobva ndauya ah, yanga eh, yanga iri mande chipiri saka ndanda kuti ndichigarira mombe ndakutya kundopinda pai mugadheni pane paruware patinogezera ndipo ndaigarira mombe ndiri pai pandaona mombe dzauya ndobva ndaita mombe dzauya ndobva ndadzika ndobva ndaenda kundotinha chii wakandori iwe wangu ari mugadheni ma wabva wabuda Nyarai, uri kuita chemo? Airese ndira kumunda wangu wese uyu. Handambodi kukwana uchifamba mupi? Mumunda. Ndikati mbuya so ndipo ndakadaira. Ndikati mbuya so ndikuti na mombe dzani, mombe dzako. Handikarege chibage changu apa chichiita sei? Chichidyiwa. Wakabva kuti ugadheni kwavo, wakauya pabani ipapo. Ndaiva ndakapfeka t-shirt yangu yegreen ndofunga wakaidhoza ikata chihomwe kudai. Vachindidzinga pai. Handakuvarwisa. Ndakanyarara futi ndikafamba ndikaenda. Saka pandaifamba ivo vaitera mumashure mangu. Ndati fambe fambe. Waibva wasara waibva wasvutu tisvike padhuze nepagadheni inobva ndayamuka bva ndaenda futi pandandigarira mombe paya paya ndiri paya paya ndibva ndasvika pandandomira saka ndandaunga ndazvematsotso zvangu zvandachikunditakure kuti ndazvokupi kuma pandatomira ndaunga ndikati mombe idzi dzayambuka here kumunda kwachoda kuti dzite dzisvike dzikasvika kumunda kwani kwandiri kutaura kuti wari kuzasi kwefanira tiri kurwinayo ndikati dzikaenda ikoko hadzichaite sei hadzichadzoka ndakaona vadzoka Kudzoka kwawaka kudzoka kwawakaita handina kuziva kuti wakanga wakabata bata. Handina kuziva kuti kudzoka kwawaita kuya kuya pawakapinda mugadheni ndakangoti semunhu ari kugara achingopinda pai mugadheni achingorima ndakangoti ari kuita sei ari kungondorima zvaari kurima ndatopinda mugadheni wabva wandopinda mugadheni umwe ini pandawa ndikati apana pakuti mombe so dzaenda chitega ndiende kupi kumba takure huni dzangu kubva ndaenda kupi kubva ndaenda kumba mangwana makuseni. Saka pane kwandinochera kwandinochera mvura pandauya nekugadheni kuya ndinotendera hangu nekoko kusada kupinda nemvura itaura chitendera kuya. Saka ndiri pabani paya pandaigarira kuti mombe ndiri paya ndakamumira pabani kuya ndione mugadheni kuchena kuti mbu mugadheni machena kuti mbu mombe dzandi ndachirwa nemombe rii ndobva ndamhanya ndakamhanya ndikati mai woye mugadheni wangu mapinda chii mombe ndobva ndasvika pageti ndosvika pageti ndiona kutemwa kachibage ndikati mbuya soro watema chii chibage changu wakatema ndofunga munoti kana ti pa line rega waitora makomba 15 kutema malines avakatema ese mugadeni 19 kana mupurisa paka ndakati ini handikwanise kana ukwasha akambouya ndakamutaura ndikati ndikakutaurirai nemuromo wangu uyu ndichapamhidzira ndinoda kuti imi uyai mega muone zvikuita sei zviri kuitika kugadeni kana yemupurisa wenyu wekuno kwamambo ndakamutaura kuti ndikati ini handikwanise uyai mega muite sei muone zvega zvikuita sei zvakaitika kupi kugadeni ndikaenda naye akandoringisa 19 malines avakatema makomba achiverenga kudai so 15 parikini paraini rega ndipandaveka ndokunga akabuda kumakomba ese pamwe chete ndisingaverenge madzinde pane pakabuda 285 akatema mbusa mambo akaya ndikauya ndikati ndizvozvi baba ndozviripo nekuti inimi ndikauya ndikakutaurai mangwana ndikazenge ndakuyawo ndakuda kuya zokutaurai kuti ndichapamhidzira kana kuti mangwana kuchazotumwa umwe munhu anouya kunzi enda kumba kuya kuya unoite sei undoona wobva asvika wobva ona hazvisi zvipi hazvisizvo ini ndarasika ndotofanira kuita sei ndiri kwani ndopandakatora pandakangoona makoma ndakadzokera futi kumba ndichimhanya pandasvika ndobva ndaenda pana vanomupurisa ari pasaidi pedu vanogarawo pasaidi pedu ndobva ndamhanya ndikati vamunhingirikini ndozvaitwa ugadheni kwangu nambuya story anzi ah mama munhu mupenyu angateme chibage ndikati ndati ndozvaitwa kupi ugadheni kwangu anzi ah mama ini manje ini handikati chirega tifonera vanhu wanyakujana tikafonera anyakujana tonzwa kuti vanopindura kuti kuti anyakujana wafonera anyakujana wataura tikati ah regai tibate mudhumeni mudhumeni ndofunga mudhumeni akazopindura kuti inini handikwanise kuti ndishande ndiri wekupi ndinoshandidzana nawo zvita panenge ndine divi randakaita sei randakarerekera ndavaende kupi kwarusapi saka nanyakudyara naamahefu wakazouya vese wakauya vakati pinda ina ndakumira pinda mukati ndakamira padombo wakauya wakapinda wakaningirikina zvikanzi da kuti tione ndikati munoda kuti muone anyakudyara aina atema chibage changu ndiani kuti mbuya nekuti vakandiporomisa kare kuti bageni chako ndikutema chibage chako nekuti wakatema zviyo zvangu uye zvakare munezuro wakapinda muno ndi wakapinda muno nechi nebani saka inini handitaure kuti chinhu ndopawanhingirikini mbuya anyakujara waya wachibva waita sei wauya bva waona chibva tazobva watotora tenesi waringisa ringisa tenesi yanga irimo wabva wabva netenesi iya zvikanzi handei netenesi wakati hanzi handei nepana mbuya sori chindonzwa kuti chii chaita sei chaitika kupi kugadeni pawakasvika pana mbuya sori paipa wachingoti pindei wari kupinda munda wakabva enda netenesi iya futi nesandaki iya futi papi kundosvika nayo pamba kagara chii mbuya sori inandaitaura ndakanyara ananya kuya ndowakanga wakuita sei wakutaura wakusvika paya wakutaura izvo wakanga wakutaurwa futi zvaita sei zvatopesa iwe warikutaurwa mamwe mazuva akatooma wakataurirwa varume wakuru zvemukati womebhurugwa wachiudzwa kunzi hanzi ini ndizvo ndakavatuka kuda kuti kuda kudhifendere kana kuti nyaya handina kudaira takanyarara tikabva tikaenda taenda ndopatakasvika kumba ndopandakazonzwa kuti mudhumeni ari kuti endai kupi kumadhumeni ndobva ndabva zveshuwa mwana wangu vanditumira mari 20 dollars zvikanzi mama endai kumadhumeni kwachinonzwa kuti munhu haangatemi nenguva ino pamakatema pano ndaita chekudiridzira chibage ichocho kwakaoma kusina mvura kusati kwambotanga kuti kunaya ndobva ndaenda kumadhumeni kumadhumeni kuya waibva wataura zvikanzi auya ne 20 dollars ndobva ndabuda musi wandakatobuda imomo wacho ndichiti handikaindigondopachi ndiende neringirikini wati mupurisa aite sei auye pandatobuda muya zvanzi akutonitaurira mukuri mudhumeni uye anga ari ah, mama unoona sei mupurisa tinokupai mudhumeni anoenda kuita asi zvamaakuita manje zvaakuitika ndoda kuti ndikudzidzisei chimwe chinhu imi muri munhu mukuru kana ini ndiri munhu mukuru hapana anoziva imi hamuzive inini handizive asi tese toda kuti tidzidzisane imimi mukachiti zveshuwa mudhumeni anouya asi maakupara zvakaita sei zvakawanda zvamaakuita sei nekuti pakuuya kwekuongorora kwemudhumeni pakuchasvika nyaya handiko kuma muchifungira kupi Ikoko kuti isvike kupi ikoko kuchazodaidzwa wanenge wakawanda wanenge wakuzouya maakuzotongeswa kuti ndikini ende nzvimbo yamuri kunetserana istate land. Kana pakaraswa munhu, kana nyangwe munhu ukabata panhu pakaraswa, hapazi pako, ndepemunhu wese. Kana imimi zvomakaitoita izvo, kana iye Murehwa akatondiudza futi akati, mama, kunetsana kwamuri kuita ikoko, munhu imi mukatobva pagadheni ipapapo nhasi uno, mukapasiya 3 years, maenda muchimaenda kwamaenda, mukaona papinda munhu musamubvunzi, nekuti inonzi state land, ndeyemunhu wese. Pakaraswa, kana pachinzi panhu pakaraswa, pakaraswa pasi pechi hapasi pemunhu. Ndo zvakasvika kuti ndimene yaibva taseunda, zvikanzi zvino zvinochazosvika kunewe anzi wechi ema newe chichi wanenge wakuzoya kuzoongorora, muchazoita kuti magadheni mese ikoko muite sei, marambidzo. Asi tandangokumbira dai mazvanga zvaita kuti muite sei, muyanani. Ndopandakabva ndabuda, ndakangowati ndichadzoka paakandaura mazwi, ndobva ndakagara munguva achitaura mari yangu nanaye mamwe, bva ndatobuda zvavo. Ndatobuda ndipo ndakabva ndatambira shoko renhamo, ndobva ndaenda kunhamo kwaRusape. Ndasvikawo kwaRusape, ndakutaura nambuya wangu nevazukuru vangu vanga varipo. Wabva wakumbotaura vakati, a iwe muzukuru wangu, wadii kuti maita zvekutaurirana, musaite zvinhu zvekuita zvamuri kuita zvekuti muende kundomhangarana muchiripisana. Ndobva mangwana acho kuseni takuenda futi kuhamiro, kwakutaura futi muromo wakundiramidza kuti chi hanzvadzi yangu bvaiweka, musaite se tauriranai muri vanhu vevhireji. Izvo zvayo nyaya maijekesa, vanhu kusvika mazomhangara chii nyaya, right? Izvo hanzi madyisa kwemakore akawanda munda ende wapedza. Alright, ita ngwandimire 2 minutes wanoizesa ndipedze dare, right? Tati kutaura isu kuti nhau yavari kutaura ndeyekuti muri kudyisa izvo zvekuti state land, yes, kana musingabvumirwi, asi hamuna mvumo yekuenda kundopwanyira chii munhu zviro zvake zvaadi zvaarima. Vari kuti gadheni rangu randaa ndiri kurima kwemakore, imimi maakuuya maakunditemhera chikafu, mandidyisira, maakundireka, ndinorarama sei? I think ndo kutaura kwavo kwawaita wachipaumba, unoti chii? Pamusoro ipapo pane pandandasiya, ndiyo pawapinda pari wazopedzisira rwendo runo wakasvika pamabhatanati. Tanda. No, it's okay, zvese ngatichiendei, tiri pamusoro nekuti Handizoba changamire. Kana imi muchinyatsoona kuti iye ane stand yakabata iri muna 82 kwati mwana wambuya Murewa wenhamba 17, mai wake wakatengesa munda wavo nemagadheni avo, wachibva waenda, tochitangira ipapo, wachibva waenda. Uyu munda wangu wandakasvikobata muna 82 uchi pakapegerwa mwe achibva zvanzi nzire dzenyu haina kutengeswa, haina kutengwa. Tichibva tafambira, ndini watonya kufambira futi kuHarare kwese kuitira kuti takazoya nemapega, takazopegerwa muna 83. Kubva tapegerwa, zvechokwadi munda iwoyo hauna kupegwa nokuti wati wakaita kunge kumusoro kundo kune munda uku kwakazobva kwaita kuribani. Zvototi gadheni rangu iroro ritori mumunda rangu ini pachezvaro, ndo randakatanga kurima, ritori mumunda, robva radzika rakadai kuna Nyagadzi, hafu yemunda iyi zvechokwadi matoro. Tazopegerwa muna 83, ndopatakachizopinda muvillage tapegerwa, ndopandakatanga kutozoziwana naamai wake vachinzi mbuya Mureva. Kwakubva tagara, ini wangu munda ukuraswa kwawakaitwa, ndakazopuhwa munda nababa wemwana wandauya naiwe, ndo akazondipa munda. Asekiritari wedu haangabve muno, akatifambira munda wangu waita minda miri, kwakupuhwa, kwakubva tagara. Uyu munda wangu negadheni rangu ndichirima. Pazotengesa mai wacho mumunda uyenga asi boboro tisingatobvunziwe ari kumapurazi. Pazotengeswa wake mwana ainga aripo, mukomana mukuru, naiye mukomana wauya naye ari mwana akasiya ngari muna mudiki dai mbuya kubva watengesa sendo, bva waenda kukwinyazure, kwinyazure kwacho kumwana wamukomana mukuru, kubva wagara. Uyu muroora wavo mwana wamukomana mukuru ndisahwira, iwo wafuti ndisahwira. Zvinosahwira washaya kwekurima here? Chirima mugadheni umu. Sahwira ubva asara achirima muroora uyo. Iye asipo ari kumapurazi kumarondera wachishanda kupurazi iye inotakurwa nacho achishanda iye kwamicho ndokuenga ari mugari weko mai mwana uko ukongo aendera uko wakabva waita uswogara muinyazure mutaundi wachirojerwa wasina kuenda kumusha kune muroora mwana uyo abva arwara abva afa mai waya kana paine kuruzevha kongo wakaenda wekuruzevha wacho kana wakati yewe mbuya iyi uya nditore mai wenyu kwakuchidzoka iye muzukuru akatosara achitsvaga stand yekugara awana stand yewanhu yemumwe pane kuti wemuvillage mene ikenga afa mumvana ndopawakazotenga wepapo kwakuchigara wepapo ichi chimunin'ina chasiwa chiri chidiki ichi maiguru vachibva watengera futi chimuzukuru chimunin'ina ichi stand pamusoro apa sekuru wacho wafirwa naamai wadzokera kuvillage wachibva atengeserwa ipapo kwakubva tagara muna 20 ndopazodzorwa mai wacho mai wawa mbuya wayawa kubva waswopinda mbai memuzukuru yainge ari moyo agara ipapo murume ainge akubasa kusouth africa zvainge akubasa kusouth africa kuyo mukadzi abva aenda kubva aswana maichi akanzi kutema maorenji amene muna 20 imomo nguva yakwana awa mbuya wari kurwara wari kubasa ndopaakataura kuti amai amai ndakuenda kusouth africa mai wadii wari kurwara mai hawana kuya muroora kwakubva enda kubva asiya mbuya wakadaro kwakuzonochaifora kumusouth africa kune vana sekuru wacho wariko vana vanzvadzi yamai wacho ndasiya amai wari kurwara asi mai ndawataurira wari kupurasa wakazochairwa foni nawazukuru nanasekuru wacho ndopawakachizouya mukumba kwabva wasopinda bamuya nemuroora uyo wagara mumba memuroora ndobva wakatanga ukakuenda kugadheni yekurimwa nemuroora muna 21 muna 21 ndomawazotanga manje kuchiwaka iwo pamusoro apa pemwana mudiki akatengerwa stendi nemwana mukuru wari pamba pepemukuru apa wachirima moyo wako akaimba yawo muroora abva aenda kumaricha akakwana mazuva acho taakuda kunokuhwa ndopaenda ndopo wakasara iwo bva wati mugadheni mouya naro kutimba naro kutimba muroora wozouya akaona pasara padiki diki muroora kana akuti ndochibata zvikandisiya gadheni rangu ndone muroora yauya mugadheni mangu mai mai mbuya story mugadheni muya ndakurambidzwa naamai sei zvechokwadi ndakaenda mukazimo ko imi mbuya wafungai ko zvamakurambidza muroora ariwa makaona muripo mukuti arime kupi munorima kamese paiwo nenzira yaidzika kudai yaipinda pagedo dzika kudai imi chigumira imo muroora arimo inobva ndaitwa gadheni kwangu muna 22 muroora aenda kuti kumaricho kwake ndopawakabva sara rikiti naro gadheni iro risikudzika muroora wazoona apa gadheni asanganiswa yese yadzikwa achibva adi achibva angoregerawo kubva anotsvaga rake zasi kwemunda wake muna 23 imomo mugore rapera zvechokwadi ini mombe handingarambe kuti dzinge dzikapinde mugadheni kana dzaipinda mombe dzeke dzigere kumba kuvillage mwana wangu akazonowakwawo zasi kumunda ikoko saka kana mombe dzaibuda dzichiendawo mugadheni make waitaurirana ikoko nemwana nemuroora ikoko wachipedzerana ikoko kwakuzoti musi iwoyo ini ndakenge ndiri kuenda muna june nokunga musi wa 9 june ndiri kuenda kuhanzvadzi yangu kunesadombo kunesadombo ndaenda pamba pemubva ndachiti mai sinyoro mozodii mozoona amai ndasiya kumba uku munin'ina wangu ikenga auya kumba asingauya mozoona amai uku ndaakuenda ndichimire ipapo ndopandakaona zvese kwadi vari kufambisa ah, tizotarisa dai tione mombe dzedu zvese kadzapa mupuranga tikati a ah, mombe dzii mombe dzadya kaugadheni kwekwe kwakuma 8 chenge chatova chirimo mombe dzasairiro ivo vekenge wakapanana ikoko kwadzaidya ikoko nemuroora nemwana kuti mombe dzenyu vhurai nanai musavhure makuseni wekenge wakupedzerana ikoko ah, ndichibva ndamira aindotoseka wotosvika wakutanga kutaura nenyaya yemombe mufana wangu akamira pai ndakamira wakutanga kutaura ini handina kuwadaira ndati ah ndanonoka ndopandakati fambei ndichakubva panapa kusvika pagedha apo ndopaakati makuenda mombe dzenyu idzo dzoda kunesera chibage poison ndomwaya pagedhi ndopandakamira kati mai fungai muri kuti imi misei mombe dzangu zvikati kurima kunorwadza ndikati saka imimi ndiparwadziwa nokurima kwemombe Kweni mombe dzenyu kubva pavhi pandikenge ndiri pakwendiwa ipapo pane makwendiwa 5 handina chandinokohwa kweiyo. Moenda imimi pamuganho uri kutaurwa uri kunzi uripo, imimi munotora muganho wenyu, ava vachitora chii muganho wavo sekugara kwamaiita chii kare. Imimi hamuna tsitsi, matotaura panapa mukati inini nenhau yekuti mombe yawakanga wachida kuisa mushonga muchibage, izvozvo ndo zvandabva ndaita kuti ndiwadzingire nekuti chii vari kuda kuisa mushonga muchibage, uye ndo zvakazoita kuti muteme chibage muchiti mombe dzenyu dzinozodyiwa nepoison, dzinozodya poison dzikafa, sekutaura kwamuri kuita kuti you were very scared nenhau yepoison yawakanga wati wakuda kuisa iyoyo hayaingaita kuti muregere kuti muteme chibage. Makatema chibage chemunhu asi hapana akakuonai chete chete. Saka vanga vati pane zvamamati munoda kuripirwa mombe mbiri, vanga vati vanoda kuripirwa mombe mbiri dzekudyisa magadheni. Mabvuma imimi kuti hongu, magadheni mombe dzangu dzinogara dzichidya magadheni. Muri kutaura mabvuma imimi, pane pamatobvuma mukati mombe dzangu ichokwadi dzinodya mugadheni mavo, magara muchidyirisira mugadheni mavo. Saka tinoda kuti semasahwira muchindogare zvakanaka. Hamene kuti wadare munoti waripirani here kana kuti vanhu wachundogare zvakanaka. Takutopa tingatenderere nhau dzenyu, muri vanhu vanotaurisa mese muri wairi, dzikisai maoko. Masahwira nemasahwira zvanga zviri kuitwa izvi muchisahwira, saka hawafani kuripira namba. Chatakuda manje ndechekuti iyo waende pamuganhu wogura mumunda wavo zvakadini zvakanaka, zvekutoti dai kwakuri kuti iwo waine mari yekukwidza wakomana wenyu wepanapa, waienda wachibva wagadzisa wobva wasiya zvadini zvapera. Right, ndizvozvo, mochibvisa ma $20 $20, kouya mupurisa wangu obva andokuisirai muganhu uri kutaurwa namai avo. Saka hapana munhu anoripira umwe munhu. Chiendai mundogare zvakanaka, mobvisa ma $20 $20. Munobvisa rini? Mupurisa auya aibva aise muganhu wamunoteedza mese muri wairi. Munoibvisa rini mari ma $20 $20? Aha. Ndinotsigira kureva kwenyu, mambo. Tati munobvisa rini? Ngatiendei mberi. $20 kuti mupurisa auye achibva aisa muganhu kuti apa zviri kutaurwa namai kuti muganhu utoripo. Taakuda kungoti mupurisa auye abva atsinhira so that hapana anozochaukira kuenda kune umwe munhu. Muganhu wacho wakaupiwa nani? Wataurwa namai avo. Munini wacho ndii ndakatowadumburirwa kuti ipapo pamakawadimburira pacho ipapo ndo patiri kuda kuti ipapo pacho pamakawadimburira, ehe, ipapo pacho imimi muri sabhuku here? Toda kuti tinzwe kuti simba renyu rekudimburira munhu rinobvepi. Inini sana sahwira wangu. Ndozvatiri kuti imimi simba racho rekudimburira vanhu murinobvepi, nekuti kako kuti uti ndadimburira munhu hungori sabhuku, hungori ishe. Apa makadimburirana, hapana akadimburirira umwe munhu, makadimburirana sekutaura kwavaita kuti makatowirirana. Ava mai wake wakatozoti aiwa, ine aiwa apa handidi, ndokubva waenda havo kwawakaenda, wakakuti chidimburiranayi futi muri wangani? Muri waviri. Saka hapana akadimburira umwe munhu pakati penyu, asi kuti makaita mese makatobvumirana kwakudimburirana chi uyu ati anopaziya muganhu uripo anotibatsira, handizvo? Zvakaipa kupa munhu pekurima. Ehe, zvakaipa. Ehe, ndizvozvo, kana wapa munhu chibva wapa nemwoyo wese, haupi uchitora. Saka mombe idzi dzochinofa hadzoka dzonetsikwa dzoka mushonga. Hakuna iye anoisira poison munhu chiri chipuka. Kana aita poison imhosva. Fira mujeri. Anofira mujeri. Hakuna munhu anoisa poison, even kuuraya munhu imimi kukandoisa poison kuti afe uyu ijeri. Hakuna munhu anoita. Matukano amagara muchidi muchiita and nanhasi hapana asi kutodyisira ezvino izvi kubva nhasi uno kuenda mberi adyisira umwe munhu huyai kuno tomuripisa handiti kubva nhasi kuenda mberi eh, right ma 20 dollars 20 dollars munovabhadhara rini chiitai tipedze dare renyu rarebesa nhau yenyu taipa nguva yakakurisa mobhadhara rini 20 dollars yekuti mupurisa auye akupei muganho right kupera kwesvondo rini aiwa ka mweyo tinozotouya anouya achitora chipuka kwenyu muri kunzwa here ikoti hatidi kukusiya cheni tinokuisa cheni motogarapo mozosimuka maane chi mabvisa mari yakawanda muri kuzvinzwa titi mapurisa angu akuisei cheni Nekukura kwamakaita munopindura zvakadaro hamudi kuenzaniswa. Right, waisei cheni wafungirwa wakomana. Chinyarara. Tata kukuisai cheni izvozvi nekuti mune makutirebesera matare zviro zve. Manzwa imi mamuwa matora handi pamari yawo torai 20 dollars. yavo then imimi matichi kupera kweyo saka isai zuva isai zuva saka mupurisa anouya musi wa 15 musi wa 15 right tapedza nyaya yenyu mupurisa wauya okutaridzai muganhu musi wa 15 20 dollars yavo muhamatora 20 dollars awabhadhara awa vanounza musi wa 15 musi wa 15 muhamamupira ikoko mupurisa anouya right eh, chisimukai mene.